pamusoro edare ndauya nenyaya iri paitem 10 case number 209 of 26 iri nhau yemarriage dispute mubhuku remagonye village. Iyi nhau yakamhangarwa naMorrison Skever anogara muvillage yemagonye achimhangarira Rudo Skever ari kugara kuWhite Cliff. Ndiyo nhau yandauya nayo kudai. Ndichakumbira mumhangali Morrison Skever simudza ruoko rwerudyi wotaura nenda kutaura wakagara ipapo. Ini Morrison Skever ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu tiise ruoko pasi ndouya kuna Rudo Skever ndokumbosimudza ruoko rwerudyi mutedzera zvandakutaura. Ini Rudo Skever ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu tiise ruoko pasi. Morrison Skever ndokumbira kuti mudziki wedare muchidii makagara pasi chasarisa kuti mumhangali Rudo Skever. Mambo chandawira kudare kuda kupa mukadzi wangu gupu pamberi pedare. Muda kupa mukadzi wenyu gupu pamberi pedare. Mukadzi wenyu makamuroora rini? 1993. Mune vana vangani? 4. Mune vana 4. Makatoroora? Handina kupedza mombe dzedanga. Hamuna kupedza mombe dzedanga? Makabvisa ngani? Ndakabvisa 2. Ukasara ngani? 4. Mune vana 4 handizvo? Orutsamu? Ndakabvisa. Mukapedza? Chasarisa kuti mupe mukadzi wenyu gupu rochii? Dambudziko randinaro from 2014 mukadzi wangu atanga kuramba bonde achinditi andabonde ngaagadzirise ndiri kurwara. Ndikati zvakanaka ande kuchipatara takatanga kuenda pachipatara paWhite House. Saka ndokutanga aripo aida cash. Saka nokunetsa kwemari mwedzi taida kupedza maprocess kuti munhu apese kurapwa. Airwara nei? Ivo ndokatsanangura zvakuti vairwara nechesikuti. Mavaenda navo kuchipatara tsanangurai kuti vairwara nezvakati kubva varapwa. Ameno kuchibereko zvainetsa kuchibereko nyatsozva chaiva chiri chii yangu. Vainetsana nechibereko? Handende? Taenda mwedzi 3 kuti madzimai honai keshi iri kunetsa. Parienda kuchipatara pese mari inopera munhu maprocess apera. Kuna zvando medical aid. Ngatiende kuchipatara chinokamuchira medical aid. Wakati hazvikuenda kumashortfall hawadi. Ndikati manje honai imimi mari yamunotambirawo yakangofanana neyangu. Chimbozvirapisa kuti mboona. Tobva varega kuzvirapisa. Tobva tagara saizvozvo bonde mumba richinetsa. Ndaida kutoroora katibuda mumba. Asi kuti ndada kushingira kuti vana vangu vakura ndabva ngumba. Tagara saizvozvo 2025 last year wakashedza muzukuru wangu. Wakati muzukuru kuti ndaitobva kucheche musesa ndikasvika muzukuru wake wakumba ndamuziva muzukuru ari kuuya. Tobva tagara akati muzukuru sekwenyu wakandipa chirwere chandina chachemakore. Achida kureva kuti dambudziko rebonde ndindikavapa chirwere. Akati muzukuru hazvina mhosva. Hamina kuti petwa sei. Akati sekuru musamaita zvamuda kuita. Imboenda kuchipatara munhu ndouchekwa. Akati hazvina kuipa muzukuru. Bvunza mbuya wako kuti wadaenda kuchipatara kupi ndikachichuza chipatara inini wachati tipanana nemadhokota. Tobva muzukuru ataura ndinozwa muchipatara chakadai chida chikuware mupaki. Munogona kuenda ikoko. Hamene bvunzai mbuya kana vachitenderana nazvo. Vakati noitsoka ibva taenda.
tibva taenda hakuna chirwere chikabatwa. Tikamusvika madhokota cheka zvirwere zvese zvepabonde, vakacheka hapana chikabatwa chirwere. Nyaya imwe, mukadzi wangu anondishauta zvokuti pamberi pewana zvokuti kugara kwake kungoshingira hangu wana kusvika nguva yandikumba. Ndiwa 95 muna February mukuru. Ndomnani akutoenda kuuniversity muna August. Abonde mubamuna asi ndapedza munyaya dzacho. Mukadzi wangu anondishauta zvokuti imwe zuva tonishauta tezva ravaripo. Ndikandamukira kumasoro ndadzoka haina zuva tezva ravauya wanemba tezva ravaisvikira. Ndikandabva nemufarinya yangu ujara mufarinya yangu kunze kwejurawo ndichidza mwana vanobadza mwana ndibva yanobadza. Ndautotochera kuti ndijara mufarinya yangu. Madzimai vakatera vakandishauta zvokuti pandikazopinda mumba ndabuda kuzojurawo ndibona kuti atezva ravaripo ngati tezva ravo chaona mararame andikita iko kushauta kwaiva every day zvokuti rimwe zuva ndaichinja mumba bedroom. Mwana mukomana mukubva atumwa ndapinda mumba womoto chakati akati baba vari kutinga akati haana basa pinda iwe. Mwana akapinda takashama. Last year tikaenda workshop taifuna kupedza kumapasi 4 akapedza kumapasi 5 kutata kupedza macertificates. Ndadzoka vakandifunda nditori mupikapu zvanza muchiri kuitei nguva yekuya kumberi. Ndikatodzima foni yachibodza ndikatokapinda pamuna wamwe wari nemupikapu mandikandina. Ndichisvika kumba ndasvika kumba before 7 wakusabuda sadza. Ndakatumisa pamberi pomwana zvikanzi inguva yekuya here iwe. Ndashaya zvekupindwa. Ndikazoti chandikupopoterwa kunzi mumba muno hamuna bonde ungawaenda kwawana bonde. Mangwana kuseni ndikatora madzimai mboya madzimai zvinoita kunditongesa pamberi pomwana zvakadai sokuti inguva yekuya maita ndipinde kudii pamberi pomwana. It was before 7 kungotokunonoka workshop yatinganoenda kwatakanonoka. Ndokuna treatment yandaipuwa yanga isingaiti kana kuti kuonekwa semurume pamwe kuti wana chaiwo kuti tume mwana zvasingaiti kuti wana vashokomutara wega iwana wakati baba ndavatuma zvanza makumbira amai here kuti munditume kwete kuti amai vairambidza vana kuti chavatuma asi tikatuma mwana aibvunzwa kuti mwanani mashauti vaendaitwa vana vangu vaite kunzira tsitsi kuti amai baba vanoshaurwa naamai makumbire ramai kuti munditume kuti pamba taitozviita zvamudekera amesandapedza solution. Ndipanyaya chaipo kozoyawo nyaya yemari chaimba vakatombouya kuSouth Africa. Ndaita mushando South Africa utamari yabuilda ndichisvika pamba ndauya kumba kafupa Funga mwanzo zvatsanangurwa naMorrison kuda kupa igukuro chikonzero chekuti mumba muna bonde mukurwara nechibereko makandipomera mhaka yekuti ndendakauza zvinechirwere asi mukazozvitsvaga mukazvishayiwa
uye mukugara muchindituka muchindishungurudzana kundishora sanamburai dadi noti ndinazvo. Sorry, ma'am. Zvavari kutaura inini baba havaindopikisana nazvo. Kana gopuro ravari kutaura kuti vari kuda kundipa, handigone kuritambira. Nechikonzero chekuti inini mararamiro angu baba ava ndivanondishungurudza. Nyaya imwe chete yandingabvume panyaya dzavataura inhau yemwana, yekuti vaichinja vari mubhedhuru. Ndikati mwana pinda mubhedhuru unotora chakati. Inini handina kunge ndaziva kuti baba havatobva kubhathroom room vakuchinja. Mwana ndakatoitwa kuti inotora chakati mubhedhuru. Mwana ndobva apinda baba vachiita sei vachichinja. Iyoyo ndiyo yandinogona kubvuma. Kana iri nhau yebonde, kana kwatakabva kwachief kana kwatakabva kwaheadman Murape, ndakatsanangura saizvozvo. Baba vanhu vanotondishungurudza panhau yebonde. Vanoti kana vakuenda nguva yekuenda kunorara yakwana, vanosara vakagara pafoni yavo kudai, vanozopinda mumagumbezi, ndanguri ndatobatwa nehope. Kana vapinda mumagumbezi baba, vanodhonza magumbezi avo, vozvifukidza ivo vasingade kuti nyama yavo igumane nenyama yangu. Kana vaine zvavave kuda ndopavanotendeukira kwandiri. Ini ndikavatangawo voita zvavanenge vaita, vopedza vorara vakatarisa kudivi kumadziro. Vaimuka kuma 3 o'clock kana kuti 3:30 vopinda mudining kana kuti vanopinda mukicheni, votanga kuimba nekunamata varimo. Kunze kotochena kuti mbu. Saka kana iri nhau yebonde yacho yavari kuedza kutsanangura zvavo kutaura zvokuti ndakashedza muzukuru, ichokwadi ndakamushedza. Nhau iripo ndeyekuti unenge uchitaurira mumwe wako kuti ininika nyama dzangu hadzina kuita zvakanaka, ndine chisasa chinomera pamusoro penhengo yangu apa, asi havagone kuzvikamuchira. Muzukuru akati endai kuchipatara, tikaendeswa kuchipatara. Zveshuwa tasvika kuchipatara vakaongorora kuona kuti kwakaongororwa kuona kuti zvakaongororwa zvacho hazvina kuonekwa. Kusvikira nyangwe nanhasi chisasa chacho chinongomera. Ndichindoona ndakadai zvandakaita izvi. Baba vakaenda kuSouth Africa vakaenda kuSouth Africa. Vaenda kuSouth Africa ndakasara ndichiritira vana kubva muWhite Cliff kuenda kwaSemlef. Tainotsvaga huni 2008. Takangoti tichifamba kubva kuSemlef pasaka pamberi chatiri vakadzi vaikwana kuita vashanu. Pamberi apa paine vakadzi 3 vakatakura masvingawo. Ini ndandiri wechi4. Vamwe vakatofamba, but pavakafamba inini ndakabva ndichifamba pavatsikawo pakabva papoka kuita mwena. Gumbo rangu ramunoona rakawira mugomba imomo. Vakadzi vandakanga ndinavo vakasimudza vakabvisa masvinga randakanga ndinaro. Ndakazoenda kuchipatara saizvozvi sekuzviendesa ndega. Ivo varipo vatoriwe kutoti havatorina kana keya nekuti kana mukadzi ukati ndinorwara nezvakati kana ndikurwara zvakati havatorina basa nazvo, pamwe havatokudairi, vanoguramba wakangokunyararira. Saka pandakaenda kuchipatara tsamba dzacho dzakatorasika. Ndakaongororwa ndikaonekwa kuti ndine tsinga inonzi sciatic nerve yakadisturbika panyama dzangu. Saka baba havadzoka kuti vandiendese kuchipatara, nyangwe nanhasi vanoendesa kuchipatara. Ndichindoona ndakadai kana kuti ndigare kudai ndotoita sendinosimbira kugara nesaidhi kwechete. Chikonzero tsinga yemusana ndinotoita yekutowa nebhodhoro remvura rinotonhora. Havana keya neni. Kana ndikataurawo zvinhu pamba somukadzi havadairi, vanoguramba vakangokutarisa kudai. Ivo unenge uchida kuedza kutaura kuti tiedze kuvaka kana kuti tiedze kuvaka vana. Vana vangu chaivo ivava ndivo vakasunurudza vana kubva kwandiri. Saka vana vese nyangwe ukataura chinhu havanditeereri. Chinoitika ndechekuti kana wari mumba sababa naamai, mwana kana akasvika pakuda kuti akuenda kunorasika, mukada kuti ngatibatsiranei kudzora mwana uyu, ivo vanotosimuka, wotosimuka wototora toothbrush watobuda panze kunogeza mazino totovati ndinosara ndakutaura nevana mumba ndakutaura nebenzi.
Saka vana vakatora side rimwe chete rekuti amai vedu no problem, baba vedu vari right. Saka pakurarama chaipo pandiri kurarama, handina chandinoziva kana kuti panyama kubva 2014 yavari kutaura kuti ndine chekupfeka kana nhumbi yandinoziva kuti ndakatengerwa nemurume wangu. Love chaiyo kuti vanyatsondipa rudo semudzimai wavo, aiwa havandipi. Pane zvatadza kupindura nababa vanaiva kura zvakadini imba ndaringazoziva. Wekutanga ane 31 years. Wechipiri wacho ndiwa 2000. It's 29. Yeah, ane 29. Wechitatu wacho ndiwa 2006, ane 24. Wechi4 wacho ane 20 years. Kufunga kwenyu kusatisa kuti Morrison atanda kukupa igukuru. Chinangwa chake ndechii? Uye donzvo rake nderei panhau yake yaafunda kuti atanda kukupa igukuru pamberi pedai. Inini handitozivi kuti chinangwa chavo chaicho chavaramba vakangosimbirira kuti mai avo vanofanira kuenda kumusha kwavo ndiri kuchishaya. Kuvaka ndakavaka navo baba, ndikazvara navo vana, tikachengeta vana tese, vana vakaenda kuzvikoro. Last born yamuri kuenda kuuniversity, tese tatobatsirana kuisa hendi pamwana iye. Chinangwa chavari kunyatsonditi Matiba ndozvanei ndikuona kuti vanenge vakuda kundidzinga kuti vasare vachidya rifa revana. Vane makuhwa vakataura kune muzukuru wavo vakati mai avo vanofanira kuenda kumusha kwavo. Stand ino yekuWhite Cliff ndiri kuda kuitengesa. Stand yekuDombosha ndoda kuitengesa. Mai avo vanofanira kuenda kumusha kwavo. Ndashaiva dambudziko charo kuti ndaramba. Bonde handamboramba, handabuda mubedroom, handamboburuka pasi, ndaingovata pamubhedha pamwe chete. Ivo ndivo vanondishungurudza baba. Ndinotoshavizwa kuti ndinotondinetsawo vamwe vakadzi vanotopiwa rudo nevarume vavo. Handina mari yandopiwa nemurume. Kana kuri kuchechi kumabig Sunday kumusangano wanzi shandisa mari yako. Ini but hendi yetu yemari yandinowana ndinotobviswa mari yekuchigayo, contribution yevana yekunhingirikini yekuchikoro zvese ndinoita. Saka ndiri kuchitsvagiridza kana pamberi paMwari kushavi kuti dambudziko rangu chairo nderei. Iroro bonde patakaenda kwaEdwin Murapi takanga tine 3 days tabva kuriti. Ndikakumbira mambo ndikati mambo munganditenderere kuti ndibude panze na officer vakanga varipo nemamwe madzimai anga arimo. Ndakakumbira kuti kana nemamwe madzimai akuzouya kuzonzwa nyaya ndivaratidzo zvandinoshandisa pabonde vaone kuti ndezve before 2014 here. 3 days sataenda kudaro ndandavapa but ndiri kunyatsotsvagiridza nyaya yamucho chaiva ndiri kuishaya ini. Tatobva kudareko ndakavapa vachibva vabuda musi wa 8. Takapedzisira kuenda kumusi wa 23 May. Musi wekutanga takaenda 18 January. Vakasvika vachiripota uko vachiti mukadzi uyu ari kundishungurudza. Handizvo ndikatoda kukomba mukupo nawe iri kutanganire pamusoro mukadzi uyu ikaundi kwechitatu kwatakarekata kokuda kuramba naye timuroora tsatane mwana tasinga evasumuka ndienzani aitomba nomukoma wangu svika mukoma wati handichada. Taona pamazikwenyese yakanzi skepa same nesere takachata but tikangorona patachata 1993 zvongoti vanhu vanongotorana mubva mangochata. Asi 1994 mchato wekupi okumaMajor Street. Saka mchato wekuMajor Street ndinoudza mudzimai wangu kukarira mambo kuti tonoda kumupa gukuru. Aiwa muchato waMajor Street ndikatosatsa kwaloya tatine property yedu kwakusabhugoni. Aiwa ngati mchato wekuMajistrate wauya nawo kukarira mambo mambo ndapa mudzimai wangu gukuro here. Gukuro chiwanhu chedu chakanda kuti chiwanhu chedu pachiwanhu kudanana kuri nyore chaizvo asi kurafana kutaoma hauna mvumo yekupa mudzimai wako gukuro zvikuru sei nemuchato wamuinawo.
muchato iwoyo haudamburwi namambo. Mambo havana simba pamuchato iwoyo zvachose. Tingatotaura hedu dzimwe nyaya, asi yekuti upe mukadzi gupuro iyoyo kubvisa pamberi pamambo. Mambo havana simba iroro ine mutemo wavabvumira. Kana watoda kuramba mukadzi paine muchato wamuinawo, haikoti chete ndoinokutendera. Kwamajistireti kwawakatopiwa muchato iwoyo havakwanisi kudambura. Kana wada kudambura muchato iwoyo enda kuhaikoti, ndoinokwanisa kukutambira. Vamwe vese vari pasi hatikwanisi kudambura muchato iwoyo, hatibvumidzwe nemutemo. Chechipiri yawaudza kunokuda regupuro iyi hayo itokanganwa, hatina chatotaura nezvayo, hatina simba racho. Kana paine anga achitomunyepera achiti mambo anogona kuzodai haandimunyepa, amai handina simba rekutendera kuti mupiwe gupuro pano, handina simba racho, handina. Ende nepo inisa mambo rangu basa nderekuvaka dzimba, harisi rekuputsa dzimba. Basa rekutsvaga kuti pari kurasika ndepapi mutsika dzedu, nekuti ndakakutarisai maambuya nasekuru vatakutotarisira kuti mafanira kurayira vazukuru ndikuvadzidzisa gwara roupenyu. Saka kana mauya kwandiri muchiti hamuchadanana, nendototya nazvo kuti muri kuzviwanepi, ini ndichida kutokupai basa rekuti ndibatsirewo kurayira vana kunze uko. Saka wamunoda kuti ndizotuma ndiani kuti aende kunorayira vana, kana imi mana sekuru nambuya makuti hamuchadaimba? Ine ndichiri kuida mama. Hazvo zvokuti anzi muti hamuchadaimba, haizvozvo ndatikanganwai. Ngazviite imi muri murume nemukadzi, imi kusvikira matofa imi hamuna kwamunoenda. Wazvinzwa Morrison, mudzimai wako? Ndashungurudzika mambo pandasvika pachaipo. Aiwa, akurwara. Ano urwere hwainawo handiti amo andorapisa adzimai ndiwe kutoshora kuva pamberi pamurikudaro ndobasa rapamba rotora kuti mhuri yake ine utano here. Kana paine suda zvakanaka orapisa chii orapisa mhuri yake. Anokwamukana kupindirawo pakurwara. Ndakindo medical aid handiti, izvo medical ndinayo kuti amwene zvipata paadira. Zvaunondudza Morrison ka? Uri kundudza kuti mambo ndatadza kuita baba mumamama. Ndozvaunondudza izvo. Hauye kuna mambo kuzoudza mambo kuti ndatadza kuita baba mumamama. Ndinani uye kuna mambo kuti mambo ndiananisei nemudzimai wangu tikupesana apa nepapa nepapa nepapa, totarisana neipapo, tokurukura zveipapo, totowirirana zviga zvokuti iwewe chako mhosva yako ndeiyi, gadzisa apa nepapa. Amai mhosva yenyu ndeiyi, gadzisai apa nepapa. Anenge azotyora zvatawirirana ndiye anozotarisana naye kuti neiko muri kuda kuramba kuteerera zvatikuwirirana kuti ngatiitei kuti tivake imba. Zvekurambana tatobvisa zvipo. Aizvo takutoenda kukoti, ndinda kukoti. Kuti kukoti kupi? Haikoti. Iwe hapana kuhaikoti kwamunoenda. Ndati muri sekuru nambuya vari kufanira kutodzidzisa vamwe vana vari kuteera kuti dzimba dzinogarwa dzichitsvuka chingai tichichembedzana tirimo. Mazvinzwa? Mumba munodiwa murume nemukadzi vanogona kuregererana. Saka kana paine zvamakatadzirana zvemutoo upi, chitotanga izvozvo kufunga kuti ndakuda kuregerera mudzimai wangu, ndakuda kuregerera murume wangu, tigare pachigaro chedu cheubuya nasekuru. Zvekuti anzi kuda divorce, kupi kwamuda kunoda divorce? Yei at this age. Une vana 31 years. Kana wamuramba mudzimai uda kuitei? Uda kuita chumbomume? At 50 something years. Mambo. Saka age ndotinda kuramba ndei. Hakuna zera rinotenderwa kuramba mukadzi. Hakuna zera rinotenderwa kuramba mukadzi. Zvikuru sei pamberi pamambo. Hapana zera rinotenderwa kuramba mukadzi. Ndiudze chikonzero chacho chauri kukambira mukadzi chinobatika ndechipi? Zvimwe mama ndidzisa kutaura izvo. Tati ndinoshaurwa zvokuti izvozvo ndinotaura ndikati. Usaudze mama kuti ndatadza kuita baba mumba mangu. Handiti
kana kuri kushaudha kwemuromo, mai mwana iwe pano, mai mwana iwe apo. Mai mwana matukira munondita pamberi pevana ka haana kumira zvakanaka. Tarirai ndiri baba munoti muromo wenyu. Kana muchindituka matukira aya kuri kundipipisa chimiro pamberi pevana. Mugotaura muri vaviri tu gara. Kana vatanga kupotedzana muri vaviri ka toti muri mapenzi. Garai mumwavo mutanga kutsurana mega muchikurukurira. Chandinokutukira iwewe pamberi pevana ndechekuti chekuti aiwa ndazvinzwa. Chauno chinokutsamwisa chacho handichachita. Iwe uregera kuita chawatsuro. Uyo uregera kuita chatsuro. Toona kuti pari kuita dambudziko repapi. Chimwe chikundichonetsa kuti kana weishaudwa tezara varipo vanofunudza afa kurespecta. Aiwa ndizvozvo zvacho zvandati unomudedza mudzimai yangu. Kunyangwe ndakutadzira zvinengei haungazotituka kati zvavaripo. Inga imba yemukati irimo bedroom riripo. Toenda kabedroom wonditi kana ukandituka kana ukanditsura tiri bedroom tiri vaviri hapana chakaipa. Endai munotuka ndina bedroom. Kana mabuda bedroom mobuda muchishanyirira muchifara. Mazvinzwa mai. Munotukanira bedroom ndimo munotukanira. Hamutukani pamberi pevana nokuti vana mukuvadzidzisa chikoro chakaipa. Hamutukani pamberi pevaenzi. Shona inoti pamusha kana vanhu tisingataudzane kana pauya muenzi iye auya kuzodambura chakaipa chiri pakati pedu. Pamusha kana pakanzi paitika nhamo kunzi tikwaita nhamo kwatezvara kuma musingataudzane, ipapo ndopaperera kusataudzana kwenyu. Chitobatanai maoko musimuke muende kunhamo. Muchidzoka ikoko hatidzoke tichiti ngatitangire patasiyira. Nekuti pane zviitiko zvinoitika muupenyu zvinotongouya zvega takavarayirwa asi tiuya kuzogadzirisa dambudziko ranga riripo. Manzwa kutoona ndataura. Ndikatosvika pamba penyu ndikasvika ndichiti gogogoi mamusingataudzani. Monditi uyai mugare nepapa. Mangondipa pekugara pamba penyu ndokumbira mvura mondipa mvura yekunwa. Ndikagara pasi ndikamwa mvura ndikasimuka ndikaenda. Kana mamusingataudzani zvaperera ipapo. Nekuti mese manditambira mandikwazisa. Saka muri kuda kuti mapedza kunditambira ndaoneka modzokera zvamamuri nezuro. Ndatouya kuzodambura zvanga zvichinetsa pamusha penyu. Zvisinei nekuti ndauya ndafambira chii. Kunditambira kwamatoita pamba penyu ikoko. Ndapfudza zvekumashure. Ndozvotaura Shona izvozvo. Hamudzokere kune zvekumashure kana pamusha penyu pauya muenzi. Saka munozoramba muinazvo zvichibva kupi muchitaura kuti zvane makore nemakore. Saka pane mumwe pakati penyu asiri kuziva chaanofanira kuita muupenyu. Tezvara kana vauya pamba penyu munhu anoremekedzeka chaizvo. Wokutoti nyangwe ndindisa mambo ndagare pano ndiye wega wandoombera. Handiti mambo vanonzoombera tezvara ndowandoombera imi. Then imimi wamati tezvara vauya makuita simba rekutukana. Hamusi kutukana imimi pachenyu. Kana muchitukana pamberi patezvara muri kutuka tezvara ndowamuri kutuka. Kana muchitukana pamberi pevana hamusi kutukana imimi muri kutuka mwana wamakabereka. Ndiye wamuri kupa chituko cheupenyu. Saka rurimi ngarubatwe ruchiziva kuti shoko randiri kutaura riri kuenda kunani. Hamutuke mwana. Zvinonzi baba aurove mwana amai varipo. Kana kuti ambuya varipo ubata shambo. Nekuti ukarova mwana wako uchibatira shambo uchirova mwana wako wakabereka iwewe ambuya vakagara hausi kurova mwana wako. Uri kurova ambuya. Murikundinzwa? Kana muchituka uyu murume wenyu tezvara varipo hamusi kutuka murume wenyu muri kutuka tezvara. Nepo tezvara ivavo vakatouya kwandiri mambo vachiti mambo ndauya kuzomhan'ara mwana wangu anotuka murume wake ndiripo ndokuipisai. Ende vane kodzero yekutaura izvozvo nokuti hamusisiri kutuka murume wenyu maakutuka iwo tezvara. Mukati uyu urimbwa tezvara ndiwo amati urimbwa. Ndozvotaura Shona izvozvo. Pane zvinhu zvatinotoudzana kuti izvo hazviitwe pamberi pevana, hazviitwe pamberi pemuenzi, hazviitwe pamberi patezvara. Kana tabvisa zvinhu zvese izvozvo kana pamberi pevavakidzana hazviitwe. Ndataura Shona yakareruka chaizvo. Nekuti ndikatongosvika pamberi pamba penyu ndikakumbira mvura yekunwa ndadzimura matambudziko ese ekumashure. Pandasvika pamberi penyu maziva kuti ndiani. Ko kana ari Mwari auya akapfeka mandirini
Mwari panosunga achienda basa ramakutukana ndizvo madii kutenda kuti muenzi uye zvauya pamba peduka tikamupa mvura yekunwa ngatichikanganwira naye zvatakaita kare. Chikonzero chako Morrison hachibatiki zvekuti hanzi ndo chikonzero zvekurangira mukadzi. Dai wauya uchitaura uchiti mukadzi wangu anetsa nechipambi pamba panoramba pachiuya zvikomba, haipapo ndaiti kutaura zvisisa baba vari kurwira mhuri yavo. Asi izvi zvokuti hanzi anondituka anodai izvozvo hazvirambirwe mukadzi. Izvozvo hazvirambirwe mukadzi. Zvemba yemukati zvinogadziriswa, kunyange urwere hunogadziriswa pane urwere husingarapiki. Chinhu chimwe chete chinorambirwa mukadzi chipfambi chete. Kana pasina chipfambi ngatikanganwe, zvinogadzirika ngatiuye tigare pasi tigadzirise. Zvegupuro hapana. Rurimi rwenyu ngarudzidze kuziva zvokutaura. Makasvika pakuita vana 4 muchidanana, vana 4 havasi kutamba navo 31 years muchidanana hadzidze kutamba nadzo. Dziremekedzei 31 years idzodzo idzo. Matova vadzidzisi vanofanira kudzidzisa vamwe vari mudzimba kuti hama dzangu imba inorema asi imba inoriritirwa. Kurema kweimba kufanira kuita kuti ndaremerwa nemba saka ndibude. Kutaura imimi nezera yenyu kuti maura kurambana muri kushoropodza chinhu chinonzi roora inova nhotsika yakabvira pasi chigare kubva nemubhaibheri kuti murume anotora munhukadzi posikwa mwana. Saka kurambana kwenyu pazera renyu kuvana venyu muda kuti vagozodii. Mune mukwasha imimi mune mwana ane 20 something years, mwana mukomana kana musikana mune muroora. Muroora mamuudzei kana nemarambana. Mukwasha mamuudzei kana nemarambana. Kana mwana wenyu akazorambwa nemukwasha anditi ndimamudzidzisa. Saka ngatiregerei kudzidzisa vana zvatisingazofara nazvo. Kana riri dambudziko rekurwara ramutaura iro muchiti zvazenge zvazvo chakazodike chikazodai, dambudziko iroro munouya tokuzivisa, endai pakati munoona munhu akadai akurapei mupore. Munorapwa zvichipora, dambudziko richipera zvachose. Iri remuromo iri, aiwa muromo unogadziriswa nemuromo. Muromo haugadziriswe negupuro, handizvo. Muromo unogadziriswa nemuromo. Morrison, uza mudzimai wako kuti mudzimai wangu ndine urombo nemashoko akakusimudzira kuuya kudare. Asi mambo wataura vakati mashoko iwaya handidi kuanzwa. Ngatiendei kumba tinogadzirisana, tigadzirise pakaipa pese, tigarisane zvakanaka. Uyu mudzimai wako. Ameno mambo. Ndatitangawo. Handikwanise mambo. Handikwanise zvikuwane shabu. Taura tinzwi orotaura. Ini ndikamangara kudara nditi. Ameno akudo chimanikidzwa hawo. Tinofana kumudashira munhu. Kana vari matomanikidzwa. Ndinotaura hangu seti munhu mumba mambo. Asi kana ndabudawo zvangu rudo chaiwa chaiwa. Iyo chechi yenyu inokubvumidza nekuramba vakadzi muchiti munonamata. Mira unzwe. Ichechi ipi yaunonamata? Old Apostolic Faith Church. Chinhu chekutanga ndati muchato wawinawo iwewe haukutendere zvaunoda kuita pano. Zvaunoda kutoita panapa izvozvezvo imhosva pamutemo. Wazvinzwa? Kutora dhora kana $5 uchipa mukadzi uyu uchiti ndakupa bhuku, mukadzi uyu anokusungisa. Izvozvo hazvidamburire muchato wawinawo nemudzimai wako. Anditi iwewe ukatoita zvimusikanzi waurikuda kuti mambo ndimanikidzei ndiite, wazviudza mupfungwa mako chete, asi pamutemo mukadzi wako. Watomupa bhuku iroro anonokusungisa kuti murume wangu zvaari kutondiitira izvi zvekuda kundipa bhukuro masarambusa asina basa ekuti zvidza zindiri mukadzi wake pamutemo. Saka usarambe uchindimanikidza kuti mambo ndauya kuzomangara kuti ndipe mukadzi bhukuro, nekuti uri kundituma kuti mambo bvumai kuti ndipane mhosva pamberi penyu.
iwo mutengo usingakubvumiri. Ndagamuchira mambo, ndagumira gamuchira mambo. Ndikataura shoko rekuti uda kuita chomborume nemakore awana waya. Uchawanepi mumwe mukadzi anokunzwisisa kudarika uyawo awachembedzana naye. Awachembedzana naye wauine vana naye mune chikonzero chekutaura nekudzorana. Tarirai amai mwana tine vana 4 vatakadzidzisa vatakarera. Vatakutotarisira kuti vakutirerawo. Kana nyangwe tikakanganisirana zvinenge ngatifungei rudo rwakaita kuti tive nevana ava. Ndiwo mashoko enyu ekudzorana nawo iwawo paanotangira. Pfungwa dzekuti muti nhasi unowa uda kunotanga unodenhana nezvitsva zvipi zvakuda kutanga nazvo navasekuru. Uda kutanga nezvitsva zvipi muda kuita ruchiva rwokutengesa imba yekuWhite House kana matengesa imba modii? Ruchiva rwokuti regai tengese imba yemuruzevha modii? Kana muchida kuita urombe fungai kutengesa mudziyo wamakashandira semhuri. Process yekuramba nacho muchagovana nazvo zvamakasenza mese. Singava makasenza muchine simba makuri kugovana. Handiti zvaunofunga nazo kutengesa zvacho zvinogona kutadza kuzobudirira seizvozvozvo. Nokuti kusenge kuramba naunogovana zvinhu. Pamusoro. So savarume zvikutowana mambo ndozvongoti kutadzirana tinotadzirana. Dzimba dzese vanotukana vanogona kugoita nasei. Handiti idemo yazofunga kaviri katatu. Hapana imba isina kutadzirana. Zvinowanika. Motedzisa zvinotaura mambo kuti matadzirana saka ingotaurana mega mega. Uchikumbirana noregerero. Ndozvinenipisa atadzwa ngaangotowa sori kune mumwe. Zvinhu zvotofamba nezvakaita nezvakanaka. Ramangwana ravana venyu mune marisunga zvakanaka. Ivo amai vasabva vanyanya mutungo. Amai potaurawo. Mambo chokwadi tinotengesa kutogwana mari pakati inanda property. Nguva munhu need peace. Vamwe kushingira zvinhu kuti ruzhinji kuti awana kugara zvakanaka but usina hazvina zvinobatsira. Uzati unogona kufunga kuti pandiri pari kupisa woona kuti kunzoko kwakanaka. Wotozoona kuti pandiri panga pari nani pane kwandinoda kuti kuzviendesa. Musaone kupisa kwepamuri apa nekuti ndo pakakunakirai. Pakakunakirai nenzira dzipi pakaita kuti unzi baba iwewe nevana 4. Koda uenda kwakuna kana mwana nokuti baba uda kutanga kunotsvaga mwana wokuti unzi baba. Pauri pakaita kuti muvake imba yaminayo kuWhite Cliff. Pakaita kuti muvake dzimba dzaminadzo nezvamashandira kwe more than 30 years muchizvishandira. Zvese izvozvo zvamashanda for over 30 years hazviko kunze kwamuda kuenda. Remekedzai zviri pamuri izvi first izvi. Nekuti musi wamunozvisiya ndipo munozoona kuti handina chandinazvo. Rambai makabata zvaminazvo izvi. Rambai makabata zvaminazvo izvi. Asekuru. Andotenda mambo. Mashoko enyu ndikuagamuchira. Asi ngodazvo ini ndiri musituation. Handina chandinacho kwati nezvandakashanda zvandafunga kuti ndofana kutiunganidza. Morrison, handina kusvika. Situation yako anoigadzirisa nekuigamuchira ndivava. Kana varamba vakaomarara mwoyo zviri nani uyo uchiti mambo makataura neni paye mudzimai wangu aripo mukaramba kuti hazviite kuti ndipe mukadzi gupuro mukatiteerera munogarisana mukurukure mugarisane zvakanaka. Asi ndadzoka mudzimai wangu haasi kunditeerera. Ondipindura chikonzero chacho nei achiramba ari kuteerera iwe murume wako. Rurimi rwake ruri kuratidza kuti anokuremekedza semurume wake. Rurimi rwake. Zvavari kutaura kuti nenguva yavari waifanira kunge vaine zvavaitarisira kuti vanga vakaunganidza kuWhite Cliff. Inhau yekuti ndikutadza kuzvinzisa kuti ivo vaida kutenga bhazi iri. Vana takaendesa kuchikoro. Kutaura chokwadi vana vedu havana kugumira magrade 7, havana kugumira maform 4. Vana vedu vakasvika kuA4. Saka ivo baba ava nemari yavo yeuticha neyangu yandinongononga-nongawo yaizoda kuti itenge bhazi iri.
ndangoti ndivapindure imimi muchinzwa nekuti ivo vari kutarisira kuti kugara kwataita tese stand yeWhitecliff ndofunga tingadai taita zvinhu zvinotyisa kana kuti dai tatovaka imba hombe but taiendesa vana kuchikoro ndofunga mwana kubva grade 1 kusvika A level kuenda kuuniversity vana vese vari 4 kudai mari yacho inobva kupi veuri teacher vakati vaite maextra lessons baba vapamba vanenge vaine vana 5 vari less than 10 paholiday saka unotarisira kuti unowana mari yakadii handichanzwise kuti zvavaitarisira kuti ivo vawane zvinhu zvinobatika zvihombe ndini mukadzi daifanira kuzviita here ivo vasingaite but zvese izvi tanga tichibatsirana handisi kuziva chavakutarisira kuti wangadai vakatoita zvakadarika ndo mashoko ava vakaoneka vachibuda mubaba vakati inini ndabva kwandiri kugara kuWhitecliff ava vakatama vanogara kuGlenora. Ugara kuGlenora nani? Vatitarirana vanozvigadzika. Wakatanga kugara kuGlenora rini? Na February. Vakabva musi wa7 March baba wakatanga kututa nhumbi dzavo. Musi wa8 Mei wamakauya kwaMurava. Vaigara ikoko kwavari kuloja kwacho. Morrison, dzokeramo. Kumba handichakwanisi kudzoka. Handichakwanisi kudzomba. Saka unotaura kuti unomuka uchiwacha wega itovacha ndega. Wotobuda uchienda kuchikoro? Zvimwe vakatovacha ndega. Vana vechikoro vanosvika vachiti morning sir. Morning sir. Aiwa, handizvo. Pane pamuri kurasika apo baba. Aiwa. Pane pamuri kurasika. Zvinoitika upenyu munhu anodzicho ndianoziva. Vanhu vari kunze vanogona ufagara ufadza vanhu marriage inoga kufadza ivo. Aunofadza ndiani? Kana uri mumba mako unofanira kufadza mudzimai wako ndiwe kutanga unofadza. Ndiwe kutanga unofadza. Situation. Isusu vari kunze tingori maruva chete isu. Ndizvozvo. Maruva unaona uchaasiya kunze. Ndizvozvo. Ruva hauritakuri kuenda naro mumba richinorarama kweupenyu hwese. Ndizvozvo. Iri ndo ruva rimumba mako rinorarama kunze kusingaperi. Ndizvozvo. Saka mufaro wako unofanira kubva mumba mune ruva rako. Izvi zvokutobuda kuenda kumba kubuda mune ruva rako uchinogara kuGlenora. Muruda kuzvipo henyu huronga. Divorce yatanga nini? Aiwa kwete. Manje. Wati divorce yatanga newe? But chikonzero chacho chinobatika hapana ka. Hapana chikonzero chinobatika. Mumba hamuna peace, need peace. Ndakuudza chikonzero chimwe chete chinorambirwa mukadzi. Papane chipambera? Hapana. Kasaka kana izvozvo zvisipo, then divorce kwete. Kana pasina chipambise kutaura kwakuita iwewe, zvikonzero zvese zvamungataure hazviite kuti mudambure muchato. Hazviite. Zvikuru sei pamberi pamambo hazviite. Aiwa kwamambo ndabvuma ndatanga. Chikonzero chimwe chete chandingati gamuchire kuti urambire mukadzi chipambi. Ndizvo. Chaunondipa umbowo kuti mukadzi uyu chipambi chanyanya. Ndopanogamuchira. Kana pasina izvozvo zvimwe zvese togadzirisa. Ipapo ndagamuchira ndatenda katanga kwaikota mutende royal actor process. Kana kwamambo usingatendewa handaproblem. Ndagamuchira. Mashoko angu uchazafunga rimwe gore. Wakamududza zvezve kuti zvawaoda kuita zvawaoda zvicherera gomba rekupedzisira. Eji yamaveka mune makore mangana masara nokuende kuretirement? Kutogara atototaya kutogara kuhome kutogara makore mangana muende kuretirement? Atototaya kurori. Papa saka nei chikazvika urombe mufungai nga madhimandi akuuya muchienda kubasa amutoradza munyita kozoti magara pamba usisina chaubeni madii kuti mugarisane pamwe chete kuitira kuti vana venyu vanavo auya ne$10 auya ne20 auya ne30 anoziva kuti baba namai vari kokumba mambo chandotsvaga peace ndikabona peace of mind then that's my life zvokuti handishunguda because makarorana tendai kuti muri kuda pisi ndoyamauya kuti tikubatsirika kana muchiti munoda pisi mauya kakuti tikubatsirika inzveka mambo ndatini akandikochitati kuramba nemudzimai wangu anditi kwanza kuti
toga chingonetsana ende chatomba nditoya kutodivorce age yangu chakasvika kupinda mugwani ndichishupika ndatiwirirana nezvinhu zviviri panapa ukatiwirirana nezvinhu zviviri iwo waenedza kupfunga enda kukupa dzangu handiti kana dzangu dzaramba munodzoka pano mese muri vaviri pamunodzoka musamirire zuva redare munotitsvaka pandiri ndakasununguka moyatokurukura chandiri kupa zvinhu zviviri chinhu chekutanga ndoda kuti usimuke udzokere kumba kwako kuna adzimai wako adzimai tabva kudare kwamambo ndatine dzangu pfungwa mambo dzavaramba kugamuchira ndauya kuti tizogara pasi tionesane patiri kukanganisirana kuti ndepapi tikurukure tigadzirisane mupameni mokurukura muri vaviri mumamenyi mokurukura toona kuti munowirirana kusvika papi iwewe baba ndiwo kusimuka kudzokera kumba nhasi unoti kutaura zvekuti 2 August naSeptember ndokupa mwedzi iyoyo miviri kana iwewe muona kuti pamwedzi miviri zvaramba musimuka muri vaviri modzoka pano chero zuva risiri redare munotsvaga mambo ofisi inokuudzai mambo anowanikwa musi wakati toonana tokurukura mundiudza kuti mambo zvamakati tiite zviri kuramba ndozvandakukutuma kuti udzokere kumba unogara pasina adzimai wako mokurukura usati waita zvekuhaikoti zvaunoda kuita kana zvazoramba taonana end of September madzoka kwandiri kana wazotaura kuti zvaomarara waramba wakaomarara mwoyo uchienderera mberi nepfungwa dzako but for now mbogamuchira pfungwa dzako dzekuti 2 months idzi August naSeptember iwe wedzokera kumba murusho adzimai tabva kudarira mambo ngatifukirai tionesane patiri kukwesherana kuti ndepapi tigadzirisane ndopanzoda mhinduro yako handizoda argument ndati ndiri kukupa 2 months dzekudzokera kumba ava ndo vanonipa witness yekuti baba vakauya kumba zveshuwa tikagara pasi tikakurukura kana usina kudzokera kumba pa 2 months idzi hatina chimwe chatotaura handotenda mambo samandira ndinofanira kupindura aizvozvo hauna kuzviramba nokuti mambo ndo ari kuzvitaura mambo ndo muridzi weivhu raunotsika handiti kana uchitsika ivhu ramambo chiteerera zvarehwa namambo kana zvazoramba kuti mambo zvamakanduza zvaramba ndati ndokupa mwedzi 2 yekuti udzokere kumba naadzimai wako mogara pasi mokurukura kana zvaramba mambo ndakakurukura pandakaenda kuye adzimai vakatosvika ndokundituka vakaramba zvese kana itondipa rekodhi motora rekodhi yacho inzwai zvindakaenda tikasvika tikagara pasi ndikataura mashoko aya iwo wakapindura mashoko aya rekodhi yacho ndei ndohombowo handikukupai mambo uhu kuti pfungwa dzamakandipa dzaramba kushanda uchindipa evidence pana pasina evidence iyoyo zvekurambana kwete ini mambo menoka ngopinda kuti handina chandogona kuenda kutaura mudzimai wangu handina chandogona ndabvuma kuti nokupiwa inotsvaga mbudzi dzako mbiri uye nadzo kudarira mambo uye uzoripa mambo ninyaya nharo dzauramba uchisana namambo dzekuti chauri kuda iwoga uda ngoputsa imba chete chete pasina chikonzero unotsvaga mbudzi mbiri uye nadzo nemhosva yandiri kukubata nayo ndeyekuti hausi kuita hanya yekuva baba vari kuda kuvaka imba uda kuti baba vari kuda ngokunakidzwa nekuputsa imba ndotenda mambo chikonzero chinobatika chekuti ude kuputsa imba ndakuudza kuti hapana ndakupa zvokuita kuti imba ivakike asi kuramba uchiita nharo saka chinangwa chako ndechei iwewe ndechei chinangwa chako ndechekuda kungoona imba ichiputsika mumba musina rugare kana imba yako waputsa iwewe ko vana vauda kuti vadii muri kudzidzisa vana chii muri kudzidzisa vana chii ndimi vacho vari kudzidzisa vana kuzvikoro handiti muri kuumba vana kuti vave vanhu muupenyu asi wauzoda kuumbika anotanga kuumbika ndiwe mudzidzisi wozoumba vana vari kukuteera tuma dzangu dzandakupa handichinje position iyoyo baba munoziva here kuti zera repiri tinomboita patinoti ukada kupfimba unonzi kana uchindida tanga waramba mukadzi wako ari kumba pamusoro dendete zvakadzi mutoteerera mutongo wake hwana mari amai yatore judgment yanga ndareyo muno
kana maenda kuhaikoti yangu ine mundati muchato wenyu hausudamburo ndo zvandataura ngaende kuhaikoti mimutorai mujudgment munhu weevidence yenyu takaenda mudare ramambo mambo vakaramba vakataura kuti tisimuke tiende kunogara pasi vakati mambo muchato yaudamburo nekuti zvamuri kuita muri kudzidzisa vana chii handina kuramba kuti vanhu vanokanganisirana but ndati vanhu vakakanganisirana muchato unoumbwa nevarume murume nemukadzi vakazvipira kuregererana every second azvinzwa kanganisirana kakawandisa chaizvo asi rambai muchikoregererana kana maona musingakwanisi kuregererana then you are not fit for marriage but and wese muine vana force sezvizvika muri vadzidzisi vevana vamakabereka muri vadzidzisi venharaunda yamunogara mune basa rekudzidzisa nyika kuti chii chinonzi wanano basa iroro rakakoshera nyika rakakoshera ini rakakoshera rudzi rwedu ngatiregere kurasa rudzi rwedu kuti rudyiwe nembo ndapedza zvangu zvandakuudza kuti uite mumwedzi miviri unoitwa mhindu amai zvandakuudzai kuti muite ngazviitwe izvozvo mumba ikoko hamubvi pamba ipapo hamuna gukuro ramunopiwa bvudzi dzangu noparini end of September unoda bvudzi dzangu imari chinopa mhinduro yangu yekuti waita progress yipi naadzimai vavo kana waita progress toya tichitaura ipapo ndinoona dzeta mari mbudzi dzacho makombe ndo resta usasarudze kuda kuyozoripa mambo sarudza kuyotudza mambo kuti mumba kwangu kwane rudo taugara zvakanaka inini ndanga ndichida kuvabvunza pamberi pedare kuti ngavandiudze mazwi avanotaura kuti ndinovatuka kana kuti ndinovashauta nekuti chirikuitika chandiri kurangarira ndechekuti inini vana vangu ndo vandinoedza kuumba kuvashepa asi baba havadi zvekuumba vana pandinotaura nevana zvichida pamwe kuda ndo paunotora mazwi enu nekuti kwezvinezvi vana vangu izvozvi vakatama mukomana mukuru akatama mukomana musikana mukuru akatama vese vari kuroja vana ava havasi kushanda vana avachienda kunoroja baba avandotsigira vana kuti endai munorojako muzviitire zvozvenyu endai munoroja but vana havasi kushanda kunze kuno kwazara madrugs saka unotadza kuzwisa kuti mwana ari kuita nezvei sanika mwana musikana unotomona anotoita mastatus amene anenge ari kwanani kwana japresa vanenge vari kupi saka ndinonge ndichinetsana nevana vangu kuti vana vangu ngavaite sei vaitewo zvinenge zvakanaka but baba ava vaumbe vana saka kudzoka kwavo kudzokera vachemakudzokera mukazva pabhereshina mukatasa kurudya pane bhibhodhi riripepapo rakanyorwa namambo chinambora kuti kwete mudunhu mangu chimwe chacho chezvinhu zvandiri kuti kwete ndicho chichamanunzira saka vakadzoka manje baba vakashingirira kunyora bhibhodhi iroro ndovandati kwete mudunhu rangu imamatomanidza mambo zvamakaramba zviendo zvatinoda ngatibatsiranei kuti tirwise matambudziko ari kuwira nyika ngatibatsiranei kuti tirwise matambudziko ari kuuraya chinhu chinonzi wanano nekutambudza vana vedu zvamuri kutoita zvekuti mwana aende kunoroja achibva pamba pake muri kuisa vana mukati memhumhi dzekuti vana vazopedzera vakutambura dzouya dzaanhumbu modii ouya akutangana nemadrugs modii hakuzi kutendera kuti vana vaomerwe neupenyu hero ivo vabereki varipo mambo pamusoro vana kutotiza pamba amai vanotaura zvekuti aiwa kabut ane basa rekudzoredzera kuti zvinaka handiti ndiwe ndakupa 2 months pa2 months idzodzoka uchatanga naadzimai vako wabva pana adzimai vako wodzosa vana vachidzoka pamba uchikurukura nevana vako muchikurukura navo muri vaviri pa2 months dzoka uchikuudza kuti mambo vana vakadzoka mumba taakugarisana mumba murudo naadzimai vangu ipapo unenge waratidza kuti uri baba ndapedza ndoda kutaura zvinhu dare riripo chero nguva yaiti tigare pasi tikurukure tione zvatikukurukura zvine zvazviri kutibatsira here nokuti kwete
masununguro haneshi